Auxilia wants to sell rhino horns to the Chinese via backdoor, which Nyoni was very much against, as it only benefited Mnangagwa family and not the country. This caused Auxilia to throw her usual tantrums as she is on a looting spree. Auxilia teamed up with Chinese miners who are mining at Hwange National Park, and again Nyoni was against it. Auxilia had given mining rights to those companies since she has Share Nyoni, who is from Mat, stood her ground and was sacked by none other than Auxilia the thief. Kureva kuti Auxilia kandozi mbavha rechikadzi rakutoda kunetsawo futi, nekuti nyaya yamaistembiso Nyoni ndofunga mangozvinzwira kuti ndo nyaya yakadzingirwa amaistembiso Nyoni, nyaya yekuti vairamba kuita zvinhu zviri kunze kwemutemo. Apo ufichi munhu ofunga munongoziva kuti muhurumende yeZANU-PF munotobvumidzwa kutyora mutemo. Kana une posti unonga watopiwa unonga uchitobvumidzwa kutyora mutemo, kuitira kuti iwewe ukada kuzomisa vamwe unenge wakutsvagirwawo mhosva uchinzi ko iwe apa wakambozviitawo, saka unenge wakungogara uchitya uchakwanise kumisa vamwe. Asi amaistembiso Nyoni vakagara vazviramba, vakavashayira mhosva, vakangodzingwa zvisina chikonzero. Unotoshaya kuti zviri kufamba sei nyika yakungobhenefita kumhuri yekwaMunangagwa Tagwirei Chivhayo katongova karaundi, ende vamwe vese vapfana vari kushandiswa neZANU-PF vanomhanya vanenge vachidya mafufu. Ndo makonzo eZANU-PF iyayo, vanodyiswa mafufu. Maswera sei vakuru vakatikomberedza munyika yese yeZimbabwe. Nyaya ndinoda kutaura panapa inyaya yekuipa kweZANU-PF. Ndandina mai vangu inini vanga vari muZANU-PF, vakarwara almost gore point something vachirwara. Waitoenda kana kune maMPs unovaudza onai vakuru venyu kumusangano kwenyu vasi kunzwa zvakanaka. Dhera vakazoshaya, vakashaya muna September last year. Vantu pandiri kutaura nyaya iyoyo vazhinji vacho vari kutozviziva kuti ndani vandiri kutaura nezvavo. Vashaya, kwakazouyawo vamwe maMPs kubatanidzira Musani anga aripo anoiziva nyaya yandiri kutaura. Vakangoyawo nekajira keZANU-PF kanga nekazambia kanga napresident, ndoka vakangofugidzawo kofini voimba zvimbo zvavo zvemuchimurenga vaimba paye vanoda kupiwa nguva. Munongoziva karatu vanhu vezano vanonetsa-netsa, vapiwa time kudaro paye vaita zvavakaita kusvika munhu awigiwa. Takati tichaona kumapeto kwavo kuti achabatsirawo zvinengei. Munhu akafa nekuda kwekuti anga nekensa yemuchibereko. Handitika yakashaya $500 US yakashayika kubva muzano macho imomo. Asi munhu womusangano kuti akabvira parefu nemusangano kuti isusu hana chaiwo tichitokura tichitonzi makangoda ngoti ungoda kana kungoimbisa music yeopposition party pamba pasingajike sacho. Waitoona kuti musiwo zvinhu zvanetsa zvishuwa. But zvandakaitirwa neZANU kana kubva ipapo handa kubva ndakanyatsa kumboifarira kana kunyatsa kuiongorora kana kutoiona paizvino soka. Nongoti dai zvaikwanisika ambobuda omboisa kana opposition party tomboonawo kuti zvinenge zvakamira sei, because unongochingozwa kuti shingai makashinga pamberi nekushinga woshinga. Vanhu veZANU-PF vanoshandisa vanhu akada kuenda kumaelection. Aya munobatawo zvakanaka zveshuwa kana muri mayuthi mabhora nemajezi ndo zvinhu zvamunobhenefita izvozvo. Haiwa munochovhererwa kudhuze. Maelection aya ichingopera hamuna kana one munhu wamunoona kana kuzongodzoka kuzobvunza kuti zvakamira sei kana kuti pai makazoita sei. Hapana. Ngatitarisei matara ekuenda maNdarweni aiwe Darweni. Tobva ipapo tena notarisa tara inoenda yematepa-tepa. Yematepa-tepa. Nonobudikira nekuDarweni uko kwangu neairport yendege uko. Inopinda nekunonzi kwakaDD. Tobva ipapo tena notarisa tara yokudzika kuenda kuMuzarabani nekutenderera nekuseri.
tobva ipapo toenda notarisa tara yemvurwi iyi. Tobva ipapo toenda tara yemurehwa tichitenderera sori nekuseri nekushambo. Kana highway imwe inoenda kuHarare nekushamba yeukwi hakuna kana chikumboitika. Pane rimwe dhemu raida kuakwa rebhindura hombe apo hamene panonzi paRiverview kana munyatsopanzwisisa mhuri yeZimbabwe. Hapana kana chiri kumboitika kana basa kungomhanyisa mauyu, kungomhanyisa makorokoza neuyu. Unotozotonokorokoza kana kuti unotozotizira kune dzimwe nyika ka. Watonyatsa toona kuti munyika medu macho mahwani chaiwo chaiwo. Amuna uite business rako chairo chairo. Vanotokutera pabusiness ipapo mapurisa. Unotopedzisira watotorerwa mari ipapo futi. Paunenge uchitaka business pai kupedzisira wadonha futi. Kuti uitewo zvipi zvacho zvezvo zvatinokwanisa kuita muZimbabwe hapana. Tobva tangoti pamwe president watakuisa uyu same nepapa so. Ndivo vanhu vacho vega vega ivavo. Ipapa so munogona kuti angati muvhei Mnangagwa tise kana Chiwenga kana tisani vamwe chete. Because panopinda Chiwenga wavo futi anopinda wachida kutanga mbojawo nevanhu vachamutera mashuru vanenge vachida kutanga vacho. Saka hamanaka taneta nayo ZANU-PF. ZANU-PF cheche taneta. Kuneta ndokwataita dai pamba nedzimwe plani ka. Dai vangodzorera nyika yacho kwavakaisunungura tambosunungurawo. Ndochokwadi. Ngavambosungirirawo isitosunungurawo. Tichiri nesimba tokwanisa kana zviri kudiwa zvacho togona kuzvikwanisawo. Because mahwani chaiwo chaiwo. Mahwani taneta nayo ZANU-PF. Dai ngerimo party pamwewo opposition party inogona kuitawo zviri nani pamwe. Because nyika yacho yaita long time ine vanhu vamwe chete vavo, saka vanhu vamwe chete vavo zvavo zvingori zvimwe chete. Hapana chinombochinja ipapo. Munogona ngoti aiwa bhazi tikuchinja driver but bhazi ndiro rega rega iroro. Kana risingabate mabhureki aribate chete rinongonorovera. Handiko mazviona mama. Saka mhuri yeZimbabwe vadatanga taongorora pakuita zvinhu. Togona kusimbisana kuti ngatibvise inenge tise inenge. Hapana zvakangofanana. Maonera ndikuita nezvakafanana. ZANU-PF haichato icho chikwata chacho chese ZANU-PF chese ngachimbomira chimbopabiyawo mukana. Because vane nguva yakareba vachitonga. Nguva yakareba. Isi takakura takaberekwa ichitonga ZANU-PF. Apa futi takutonochembera ichitonga futi ZANU-PF. Saka taneta nayo. Dai vamboitirwa plani nguva dzikiripo zvokuti kana zvichingonetsa kana inge ingoriwo hondo yacho tongoziva kuti hondo yatanga muZimbabwe. Todzoka kumba tichinyatsoziva kuti takunotanga patakasira. Zvitori nani stereke. Panotongogara ichishungurudzika. Izvezvi kana uri kune imwe nyika nditi uchida tonodzokera muZimbabwe. Kunyika ikoko unenge uchitogara uchitobatwawo nhapo ikoko. Mimi muri vanhu vekuuya zvakazodai zvakawanda wanda dzimwe dzenguva pamwe unotorasirwa zvinhu zvako panze. Dzimwe dzenguva unongoshungurudziwa nguva diki diki. Waendeswa kumadzimambo kuchichi munongozivawo zvinongoitika kune dzimwe nyika zvasiyana nemunyika mako. Wakadzokera munyika mako macho unotosvikirawo kune vanhu zviti machama. Amene kuti machama ndokuti kudii. Hanzi tiri machama isusu yemuZANU-PF. Handinyatsozva kuti language yo inorevei kuti chama. Unotowanzwa achitozvirowawo chest kuti isusu tiri machama muno. Ende muno hamuna anomboti movha ende chiri chokwadi. Nyange ungotiwo rega ndimbodaiwo takagona kuti utenge kamota chako kuti uisiwo pa road. Maiwe ndowese. Unotozofunga kuti dai ndangosiyana nazvo ndaita izvo. Ndatenda zvangu mhuri yeZimbabwe. Musara zvakanaka.